Winky D introducer a new song inonzi Pamberi neGafa Tinofara kusvika Tafa muzuva ranhasi reAfrica Day yadai kunetsa mumastreets esocial media. Ndichekutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana namanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe uturn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndomunhu achatanga umaona. Ngadzoke munhau dzedu visei. Second news update tatina kikie vapihwa Raptor neOrex Steel Industry. Ndakusiya muchiona video notera muonyora kuti congratulations mucomment section.